chapter 8. Jesu akaenda kugomo remuorivhi. Mangwanani akadzokerazve kutemberi. Vanhu vose vakauya kwaari, akagara pasi akavadzidzisa. Vanyori navaFarisi vakauya kwaari nomukadzi wakanga abatwa achifeva, vakamuisa pakati pavo. Vakati kwaari, Mudzidzisi, mukadzi uyu wakabatwa achifeva ipapo pamene. Zvino Mozisi wakatirayira pamurayiro kuti vakadzi vakadaro vatakwe namabwe. Zvino imi munoti kudiniko? Vakareva izvozvo vachimuidza kuti vavawane chavangamupomera mhosva nacho. Asi Jesu akakotama akanyora pasi nomunwe. Zvino ivo vakati vachiramba vachimubvunza, akakotoroka akati kwavari, usine chii pakati penyu ngaatange kukanda bwe kwaari. Akakotamazve akanyora pasi. Zvino ivo vakati vachizvinzwa, hana dzavo dzikavarova, vakabuda mumwe nomumwe kutanga kuva vakuru kusvikira kunowo kupedzisira. Jesu akasara ari oga nomukadzi wakanga amire pakati pavo. Jesu akakotoroka, zvino asingaoni munhu, asi mukadzi oga, akati kwaari, Mai, vaya vakupomera mhosva varipiko? Hakuna wakutonga here? Iye akati, Hakuna, Ishe. Jesu akati kwaari, neniwo handikupi mhosva, enda hako usatadzazve. Zvino Jesu akataurazve navo akati, ndini chiedza chenyika. Unonditevera haangatongofambi murima, asi uchava nechiedza choupenyu. Naizvozvo vaFarisi vakati kwaari, unozvipupurira iwe, kupupura kwako hakuzi kwazvokwadi. Jesu akapindura akati kwavari, kunyangwe ndichizvipupurira, kupupura kwangu ndokwazvokwadi, nokuti ndinoziva kwandakabva nokwandinoenda. Asi imi hamuzivi kwandakabva nokwandinoenda. Imi munotonga nenyama, ini handitongi munhu. Asi kunyangwe ndichitonga, kutonga kwangu ndokwazvokwadi, nokuti handizi ndoga, asi ini naBaba vakandituma. Uye mumurayiro wenyu makanyorwa kuti kupupura kwavanhu vaviri ndokwazvokwadi. Ndini ndinozvipupurira, naBaba vakandituma vanondipupurirawo. Zvino vakati kwaari, Baba vako varipiko? Jesu akapindura akati, hamundizivi ini, kunyangwe naBaba vanguwo. Dai maindiziva ini, maizivavo naBaba vangu. Vakataura mashoko awa pachivigiro chemari, achidzidzisa mutemberi. Kwakanga kusino munhu wakamubata, nokuti nguva yake yakanga isati yasvika. Zvino wakatizve kwavari, ndinoenda, muchanditsvaka mukafira muzvivi zvenyu. Pandinoenda imi hamungauyipo. Zvino vaJudha vakati, uchazviuraya kani, zvaanoti pandinoenda imi hamungauyipo? Akati kwavari, imi muri vapasi, ini ndiri wokumusoro. Imi muri venyika ino, ini handisi wenyika ino. Naizvozvo ndakati kwamuri, muchafira muzvivi zvenyu, nokuti kana musinganditendi kuti ndini iye, muchafira muzvivi zvenyu. Zvino vakati kwaari, iwe ndiwe aniko? Jesu akati kwavari, izvo zvandinongoramba ndichikuudzai kubva pakutanga. Ndine zvizhinji zvandinoda kureva nokutonga pamusoro penyu, asi wakandituma ndowazvokwadi. Izvo zvandakanzwa kwaari ndizvo zvandinoudza nyika, asi havana kunzwisa kuti unovaudza zvaBaba. Naizvozvo Jesu akati, kana masimudza Mwanakomana womunhu, ipapo muchaziva kuti ndini iye, uye kuti ini handiiti chinhu ndimene, asi ndinoreva izvozvo zvandakadzidziswa naBaba. Wakandituma uneni, haana kundisiya ndiri ndoga, nokuti ini ndinoita nguva dzose zvinomufadza. Wakati areva izvozvo, vazhinji vakatenda kwaari. Zvino Jesu akati kuvaJudha avo vakanga vamutenda, kana imi muchigara mushoko rangu, muri vadzidzi vangu zvirokwazvo. Muchaziva zvokwadi, nezvokwadi ichakusunungurai. Vakamupindura vakati, tiri vorudzi rwaAbhurahama isu, hatina kutongova varanda vomunhu. Zvino iwe ungareva seiko kuti muchasunungurwa? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unoita zvivi ndiye muranda wezvivi. Muranda haangagari mumba nokusingaperi, mwanakomana ndiye unogara nokusingaperi. Naizvozvo kana Mwanakomana achikusunungurai, muchava vakasununguka zvirokwazvo. Ndinoziva kuti muri rudzi rwaAbhurahama, asi munotsvaka kundiuraya, nokuti shoko rangu hariendeki mukati menyu. Ini ndinoreva izvo zvandakaona kuna baba vangu, imi munoitawo zvamakanzwa kuna baba venyu. Vakapindura vakati kwaari, baba vedu ndiAbhurahama. Jesu akati kwavari, dai maiva vana vaAbhurahama, maiita mabasa aAbhurahama. Asi zvino munotsvaka kundiuraya, ini munhu wakakuudzai zvokwadi yandakanzwa kuna Mwari. Abhurahama haana kuita izvozvo, imi munoita mabasa ababa venyu. Vakati kwaari, hatina kuberekwa noupombwe, tina baba vamwe, iye Mwari. Jesu akati kwavari, dai
Dai Mwari aiva baba venyu, maindida ini, nokuti ndakabuda ndikabva kuna Mwari. Nokuti handina kuzviwira ini ndimene, asi ndiye wakandituma. Hamunzwisisi seiko kutaura kwangu, nokuti hamugoni kunzwa shoko rangu. Imi muri vababa venyu dhiabhorosi, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nokuti ndiyewe nhema uye baba vadzo. Asi ini zvandinoreva zvokwadi hamunditendi. Ndianiko kwamuri unganditendisa kuti ndine zvivi? Kana ndichireva zvokwadi, munoregereiko kunditenda? Uri waMwari unonzwa mashoko aMwari. Imi hamunzwi nemhaka iyi, nokuti hamuzati muri vaMwari. VaJudha vakapindura vakati kwaari, hatina kureva kwazvo here tichiti uri muSamaria uno mweya wakaipa? Jesu akapindura akati, handino mweya wakaipa, asi ndinokudza baba vangu, zvino imi munondizvidza. Ini handitsvaki kuti ndikudzwe. Uriko mumwe unozvitsvaka achitonga. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana munhu akachengeta shoko rangu, haangatongooni rufu. VaJudha vakati kwaari, tinoona zvino kuti uno mweya wakaipa. Abhurahama wakafa navaprofitavo. Zvino iwe unoti, kana munhu akachengeta shoko rangu, haangatongooni rufu. Ko iwe uri mukuru kuna baba vedu Abhurahama vakafa kani, navaprofita vakafa, unozviita aniko? Jesu akapindura akati, kana ini ndichizvikudza, kuzvikudza kwangu hakuna maturo. Unondikudza ndivo baba, ava munoti ndiMwari wenyu. Hamuna kuvaziva imi, asi ini ndinovaziva, nokuti ini ndikati handivazivi, ndava murevi wenhema semi. Asi ndinovaziva ini, ndinochengeta shoko ravo. Abhurahama baba venyu vakafara vachiti vachavaona zuva rangu, vakariona vakafara. Ipapo vaJudha vakati kwaari, iwe ugere kusvika makore ana 50, wakaona Abhurahama sei? Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, Abhurahama asati avapo, ini ndaivapo. Ipapo vakanonga mabwe kuti vamutake nawo, asi Jesu akazvivanza akabuda mutemberi. Chapter 9. Wakati achipfuura, akaona munhu wakanga ari bofu kubva pakuberekwa kwake. Vadzidzi vake vakamubvunza vakati, Rabhi, ndianiko akatadza, uyu kana vabereki vake, zvaakaberekwa riri bofu? Jesu akapindura akati, uyu haana kutadza, kunyange navabereki vake, asi zvakaitwa kuti mabasa aMwari aoneswe mari. Tinofanira kubata basa rawakandituma achiri masikati. Usiku hunouya husingagone munhu kubate basa nawo. Ndichiri panyika, ndiri chiedza chenyika. Wakati areva izvozvo, akapfira mate pasi, akakanya dope namate, akazodza dope rawo pameso ake, akati kwaari, enda unoshamba mudziva reSiroamu, ndokuti kana zvichishandurwa kutumwa. Ipapo akaenda akandoshamba, akadzoka achiona. Vakanga vagere naye navaimuona kare kuti ndiye waikumbira vakati, ko uyu hazi iye waigara achikumbira here? Mumwe wakati, ndiye. Vamwe vakati, kwete, asi wakatodzana naye. Iye akati, ndini. Zvino vakati kwaari, meso ako akagosvinudzwa seiko? Akapindura akati, munhu unonzi Jesu wakakanya dope akazodza meso angu, akati kwandiri, enda Siroamu undoshamba. Naizvozvo ndakaenda ndikashamba ndikaona. Vakati kwaari, iye uripiko? Akati, handizivi. Vakamuisa kuvaFarise, iye wakanga ari bofu kare. Zvino raiva Sabata, zuva iro Jesu raakakanya naro dope naro, akasvinudza meso ake. Zvino vaFarise vakamubvunzazve kuti wakaoneswa sei? Akati kwavari, wakaisa dope pameso angu, ndikandoshamba ndikaona. Zvino vamwe vavaFarise vakati, munhu uyu haazi waMwari, nokuti haachengeti Sabata. Asi vamwe vakati, ko munhu mutadzi ungaita seiko zviratidzo zvakadai? Ipapo kupesana kukamuka pakati pavo. Zvino vakati zvekubofu, iwe unoti kudiniko pamusoro pake zvaakasvinudza meso ako? Akati, muprofita. Naizvozvo vaJudha havana kutenda pamusoro pake kuti wakanga ari bofu akazoona, kusvikira vadana vabereki ivo vakavoneswa. Vakavabvunza vachiti, uyu ndiye mwanakomana wenyu wamunoti wakaberekwa riri bofu here? Zvino unogovana seiko? Vabereki vake vakapindura vakati, tinoziva kuti uyu mwanakomana wedu, uye kuti wakaberekwa riri bofu, asi hatizivi kuti woona sei. Nowakasvinudza meso ake hatimuzivi. Mubvunzei iye, wayaruka uchazvirevera hake. Vabereki vake vakareva izvozvo nokuti vaitya vaJudha.
nokuti vaJudha vakanga vatotenderana kuti kana kuchinge kuno munhu unotenda kuti ndiye Kristu abudiswe musinagoge. Naizvozvo vabereki vake vakati, wayaruka hake mubvunze henyu. Zvino vakamudana rwechipiri iye munhu wakanga ari bofu, akati kwaari, rumbidza Mwari, isi tinoziva kuti munhu uyu mutadzi. Ipapo iye akapindura akati, kana ari mutadzi ina handizivi. Ndinoziva chinhu chimwe, kuti ndaiva bofu, zvino ndoona. Ipapo vakati kwaari, wakakuiteiko? Wakasvinudza meso ako sei? Akavapindura akati, ndatokuudzai mukasanzwa. Munoda kunzwazve nemhaka yeiko? Nemi munoda kuva vadzidzi vake vokani? Vakamutuka vachiti, iwe ndiwe mudzidzi wake, asi isi tiri vadzidzi vaMozisi. Tinoziva kuti Mwari wakataura naMozisi, asi uyu hatizivi kwaakabva. Iye munhu akapindura akati kwavari, nyambera chinhu ichi chinoshamisa, kuti imi hamuzivi kwaanobva, kunyange akasvinudza meso angu. Tinoziva kuti Mwari haanzwi vatadzi, asi kana munhu achishumira Mwari achiita kuda kwake, unomunzwa iye. Kubvira pakutanga hakuna kumbonzwika kuti mumwe wakasvinudza meso omunhu wakaberekwa riri bofu. Dai uyu asati ari waMwari, haazaigona kuita chinhu. Vakapindura vakati kwaari, iwe wakaberekwa kwazvo muzvivi, zvino iwe wotidzidzisa isu. Vakamudzingira kunze. Jesu akanzwa kuti vamudzingira kunze, akati amuwana akati kwaari, iwe unotenda kumwanakomana waMwari here? Akapindura akati, iye ndianiko Ishe kuti nditende kwaari? Jesu akati kwaari, wamuona uye ndiye unotaura newe. Ipapo akati, ndinotenda Ishe. Akamunamata. Jesu akati, tonga ndiko kwandawira panyika ino, kuti vasingaone vaone, navanoona vave mapofu. Avo vavaFarisi vaiva naye vakazvinzwa vakati kwaari, ko nesuwo tiri mapofu here? Jesu akati kwavari, dai maiva mapofu hamuzaiva nezvivi, asi zvino munoti tinoona, zvivi zvenyu zvinoramba zviripo.